Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Pastor Isaac Mashinya vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina zvakare Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor Betera, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program, The Second Coming of Christ. Mfundisi Mashinya, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokwazisai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Jesu ane makii. Jesu ane makii. Right. Makii apa pastor? Makii chaiwo. Kii dzekukinurisa. Oh, dzekukinurisa. Oh, it's okay. Ndo zvichabuda patinenge tichikurukura. It's okay. Regai ibvai mangotanga nekutiverengera. Tiri mubhuku razvakazarwa. Ndimomo chaiwo. All right. Saka tiri kudzidza mubhuku razvakazarwa. Thank you pastor. Right, tiverengere zvakazarurwa chapter 1 verse 1. Zvakazarwa chapter 1 pavhesi 1. Zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvaakapuwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu zvinofanira kukurumidza kuitwa, akazvituma nomutumwa wake ndokuzivisa muranda wake Johani. Now zviri kunzi zvakazarurwa zvaJesu. Kubvira pekutotanga chaipo pavhesi irori munoona kuti bhuku razvakazarurwa rizere nezvaJesu. Nyaya dzaJesu dziri mubhuku iri dzakanyorwa pamwe pacho sepfupiso, kunyorwa muchidimbu sesamari, pamwe pacho dzakanyorwa nemifananidzo. Mifananidzo iyi ikanyatsokududzirwa, nyaya dzacho dzichinyatsokutandavadzwa, Jesu anonyatsokubuda pachena. Okay. Okay. Kana mukadudzira nemazvo bhuku razvakazarurwa, fupiso dzirimo dzichitandavadzwa, unoona Jesu achinyatsobuda kuti ba. Okay. Gaitiverenge semuenzaniso. Zvakazarurwa 1 verse 5. Okay. Inoda kuti muiverenge pamwe chete namadzimambo echipiri. Okay. 13. Okay. Verse 20 na 21. Mugoverenga zvakare Mateo 9 verse 25. Mugoverenga zvakare John 11 verse 44. Okay. Averengwe pamwe chete mavhesi iwayaya muone pane fungwa inobuda muna zvakazarurwa 1 verse 5 inobatsirwa nemavhesi aya kuti ijeke. Zvakazarurwa chapter 1 pavhesi 5. Nokuna Jesu Kristu chapupu chakatendeka, dangwe kuvakafa, mubato wamadzishe enyika, kuna iye unotida akatisunungura pazvivi zvedu neropa rake. Verengai amwe acho. Apa pabuda kuti Jesu ari kunzi chapupu chakatendeka, dangwe kuvakafa. Alright.
saka ndo patauda kuti muverenge amwe Mavhesi. dzimwe ndima 3 dziya idzi dzichiteedzana. dzakateerana. Okay, pana 2 Kings chapter 13 verse 20 to 21. Elisha akafa vakamuviga. Zvino hondo dzavaMoabhi dzakapinda munyika pakutanga kwegore. Zvino mumwe musi vakati vachiviga munhu, vakaona hondo yavaMoabhi, vakakandira munhu mubwiro waErisha. Zvino munhu uya wakati achigunzva mapfupa aErisha, akararamazve akamira nemakumbo ake. Mateo 9 verse 25. Asi vanhu vazhinji vakati vaburiswa, akapinda akabata ruoko rwake, musikana ndokumuka. John 11 verse 44. Wakanga afa akabuda, akapombwa makumbo nemaoko nemicheka yebwiro, nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, mumusunungurei aende. Now pana zvakazarurwa 1:5 kwanzi iko Jesu mamwe mataurirwo akanonzi idangwe kuvakafa. Ndima 3 dzatevera idzi yekutanga yataverenga kuna madzimambo muOld Testament. Jesu asati atombouya pane munhu akakandwa muguva raErisha, Ndobva ararama. vaIsraeri vakuda kutiza hondo, iye afa akabva amuka. Saka akamuka. Kuna Mateo 9 musikana amutswa uyo mwana waJairasi akamutswa naJesu. Jesu anga asati afa pamuchinjikwa. Yes. Kuna John 11 amutswa uyo ndiRazaro akamutswa naJesu. Jesu anga asati afa pamuchinjikwa. Okay. Saka mukatarisa tichiteera nhoroondo yekufamba kwenguva kuti chakatanga ndechipi, tinoona kuti Jesu asati ambofa kune veke vatofa vakamuka. Handiti mazvona. Iye akazofawo akamuka kwatowo kumberi. Saka paari kunzi dangwe kubva kuvakafa, hazvisi kureva kuti ndiye akatanga kumuka. Tichiteera nhoroondo yenguva. Yapanda uzikanwa udangwe hwacho. Saka zvazvinoita manje ndikuedza kukubatai. Seexample yamapai, ndinowafanwa wangu, ndofunga munondinzwisa pandoti wafanwa wangu. That's right. Kwavari manje ndima dzakadaika vakangona pari kunzi Jesu dangwe kuvakafa, vanobva vatosimudza foni vakutoti mufundisi bhaibheri handifunga kuti riri correct. Muri kuona here kuti riri kuti Jesu idangwe kuvakafa, yeti kune vamwe vakatombomuka before iye. Saka kwavari vanobva vakonkluda kuti bhaibheri rinozvipikisa. Right. Saka namatira vafana wako kuti patiri kufamba nehurukuro zvivajekere kuti bhaibheri harizvipikisi. Right. Tiverengerei John 10 verse 18 pamusoro paJesu. John chapter 10 verse 18. Hakuno munhu unganditorera iwo, asi ndinohurasha ndimene. Ndine simba rekuhurasha uye ndine simba rekuhutorazve. Uyu murayiro ndakaupiwa naBaba vangu. Jesu ari kuti iye pamusoro peupenyu. Upenyu hwangu ndini ndinogara ndakahubata. Ende hapana munhu anogona kunditorera upenyu hwangu. Kuroti hapana munhu anogona kundiuraya. Upenyu hwaari kutaura haisi kararamira, ari kureva life. Upenyu chaiwo kuve mupenyu kuva munhu mupenyu. Alright. Saka kuti hapana anogona kunditorera. In other words, hakuna anogona kundiuraya. Ndinawo upenyu hwangu. Ndinogara ndakahubata. Okay. Asi ndinogona kuudurura pasi. Okay. Kana ndada. Ndohutora pandinodira. Ari kuisa pachena kuti kufa kwaakaita kuyaka hakusi kuti akakundwa nerufu apa shungu dzekufema dziripo. Aiwa. Akabvumira kuti ndo zvaari kuti ndogona kuudurura. Ndohutora futi. Because aigona kunyangarika. Ndosa kwanza vachita but aiponesa vamwe wani. Sei ari kufa. Sei akafa iye. Aigona kutonzvenga rufu rwacho ngokuti aiswa pamuchinjikwa votomushaya ipapo. Handiti vazviona. Saka ndozviri muna Jesu. Batai point iyoyo. Ndaibata. Toenda pamberi John chapter 1 verse 1 kuenda pa4.
John chapter 1 verse 1 to 4. Pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Verse 4. Pari kunzi pakutanga kwaive neshoko riri kuna Mwari, riri Mwari. Mukaenda pavhesi ya 14 yatisina kuverenga, pakutanga kwaive neshoko. Shoko iri raive kuna Mwari, raive kuna Mwari, raive Mwari, raive Mwari. Zvinhu zvese zvakasikwa nekuda kweshoko. Nashoko. Alright. Right. Pavhesi ya 14 yatisina kuzoverenga, inobva yati shoko riya rakazove nyama. Became flesh. Shoko rakazova nyama, rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, kubwinya soko mwanakomana wakaberekwa mumwe chete waBaba, azere nenyasha nezvokwadi. Right. Saka ndiJesu. Hanzi pakutanga kwaive shoko. Shoko iri riri kuna Mwari. Right. Shoko iri riri Mwari. Right. Ndiro rakazova nyama. Right. Rikagara pakati pedu, tikamuona Jesu. Zvinhu zvese zvakasikwa naye. Okay. Saka chii chiri kubuda pachena panapa? Jesu aiveko pakutanga. Pasina chakaya chati chako. Saka pastor, sorry musati maenda kure. Sorry hazvisi muchidzidzo. Saka pane kakutokundikana katinenge tichiitaka. Ndoona panomboitwa madiscussion ema-religions. Pekuti pane painzi Christianity, potaurwa kana kuti zvemidzimu nechi. Madiscussion acho katerera anenge achiita kunge zvinonzi kungotiwo uku muna Jesu, uku mune midzimu, uku mune chi. But ndikutoona tika discussion haifanira kutomboisa Jesu pakadaro because level yaari ka ainzaniswe even zvimwe zvitendero zvinotaurwa zviri kune mamwe makontinenzi kungave kuAsia ka apafanira kutopinda Jesu ainzaniswe nayo nemazitateguru nekuti iye aiveko mukuzwa panzi pakutanga kwaive neshoko. Exactly. Ponzi shoko aive kuna Mwari. Shoko ari Mwari. Ndiye akasika zvose. Right. Akazova nyama akagara pakati pevanhu. That's right. Saka zveshuwa haungakombeka nene. Ora ifambe yenyu nechidzidzo. Now unonzwa kune vamwe vanoti kana vakuno vanovhiringwa nedzimwe ndima seyairi kuna vaKorose 1 verse 15 yaye yekuti dangwe pazvisikwa. Inonzi Jesu achinzi dangwe pazvisikwa. Vanobva vataura kuti chisikwa. Handiti wazvoona. Paari kunzi dangwe kuvakafa. Hazvisi kureva kuti ndiye akatanga kumuka. Tiri kutora udangwe nepfungwa dzedu isusu kunzi mwana wedangwe ndiye atanga kuzvarwa mumusha. Saka pavanonzwa kuti dangwe kuzvisikwa, vanobva vafunga kuti ndiye akatanga kusikwa. Yeti ari kutonzi pakutanga pasati patombove nechisikwa aiveko. Before creation was, he was. Anga aripo. Ndagona wachigona ipapo wachigona. Wokuratidza kuti tisati takutotaura zvecreation pasina zvekusika. Anga atoveko. Ari Mwari. Alright. Handiti wazvo. Yes. Saka kunzi mwanakomana waMwari itaito kadeedzerwe kanoenderana nebasa raakazoita pane imwe nguva. Handiti wazvona. Saka pedzai papfungwa yamamuchiti dangwe kuvakafa. Right. Ndopatoda kuti tiende. Enda pana Exodus 4 verse 22. Muiverenge pamwe chete naJeremiah 31 verse 9. Sakabatana. Exodus 4 verse 22. Right. Zvino undoti kuna Farao, zvanzi naJehovha, Israeri mwanakomana wangu idangwe rangu. Jeremiah 31 verse 9. Vachauya vachichema, ndichavaperekedza vachinyengetera, ndichavafambisa panzizi dzemvura zhinji nenzira yakarurama pavasingazogumburwi, nekuti ndiri baba kuna Israeri. Efraimu idangwe rangu. Andinori kuona panapa pandima mbiridzi pari kubuda unzi Israeri idangwe rangu. Yes. Efraimu idangwe rangu. Yes. Israeri ndiwo chizukuru chaJacob. Jacob haasiri yefirstborn. Firstborn aive Esau. Efraimu munin'ina waManase. Vana vaJoseph. Anga asiri yefirstborn. But kana achinzi idangwe rangu, zviri kungotaura kuremekedzwa kwaari kuitwa.
chinzvimbo chaainacho, ukoshi hwacho. chirungu chinoti position of honor. Right. Handiti wazviona. Saka kana ari kunzi idangwe kuvakafa, asi kureva ndiye akatanga kufa, zvikureva kuti kafiro kake kakasiyana nekafiro kakaita vamwe nekamukiro kacho. Makari iye anoti ndindakatoita kudurura upenyu hwangu ndikautora futi. Hakaziko kafiro kakaakaita Razaro, hakaziko kafiro kakaakaita because Razaro akatorwara akatorwara akatomboonekwa achidzimbikana kuratidza kuti zvaitonetsa. Right. Saka Jesu kana achinzi dangwe zviri kutaura kuti zvakaitika ipapo zvine kakukosha kari mazviri kachisiyana nevamwe, kusiyanisa nezvakaitwa nevamwe. Handiti mapabata iye manje kana achitaurwa pana zvakazarurwa 1 pavhesi ya8, verengai munzwe zvakazarurwa 1 vhesi ya8. Ndini Alpha na Omega, ndizvo zvinoreva Ishe Mwari, uripo, wakanga aripo, nouchazovapo, wamasimba ose. Alpha ndiro yatingati leta yekutanga paGreek alphabet. Omega ndo leta yekupedzisira. Sezvatinoita isusu tinoti A na Z. Zvekuti A, E, I, O, U, zviya kuti totanga na A. Totanga na A. Saka kana tichitarisa alphabetika, kunoseri kwa A hakuna. Hakuna rimwe B ririko. Hakuna. Seri kwa Z hakuna rimwe ririko. Ma-B ese amungawane ari pakati pa A na Z. Saka Jesu kana takamutarisa nenyaya dzeupenyu dzekurarama, kuseri kwake hakuna chiriko. Iye paanogumira hakuna chiriko. Handiti mazviona. Zvinorevei? Toda kuti muverenge ndima nhatu dzisati tanzwa kambo. John 6 verse 40, John 11:25 na John 20 verse 30 na 31. John chapter 6 verse 40. Nokuti kuda kwababa vangu ndiko kuti umwe neumwe unotarira kumwanakomana nokutenda kwaari ave noupenyu husingaperi, neni ndichamumutsa nezuva rokupedzisira. John 11 verse 25. Jesu akati kwavari, ndini kumuka neupenyu, unotenda kwandiri kunyange akafa achararama. John 20 verse 30 na 31. Zvino Jesu akaita zvimwe zviratidzo zvizhinji pamberi pevadzidzi vake zvisina kunyorwa mubhuku iri, asi izvi zvakanyorwa kuti mutende kuti Jesu ndiye Kristu, mwanakomana waMwari, uye kuti muchitenda muve neupenyu muzita rake. Chiri kuburitswa kana Jesu achinzi Alpha na Omega. Panyaya dzeupenyu hakuna kumwe kwamunohuwana kunze kwemuna Jesu. Ende anobva ati iye vanotenda ndichavamutsa. Kureva kuti Jesu ndiye source yeupenyu. Ndo maari ndo munowanikwa upenyu. Ende anobva ati ndine simba futi rekumutsa vakafa. Andi mapabata. Kureva kuti vanenge vatenda kwaari vachamutsiwa. Saka paari kunze dangwe kubva kuvakafa, zvikureva kuti kafiro kake nekamukiro kake zviri kubva muupenyu huri maari. Saka ngatipabate ipapo. But pastor, tichinzwa kambo, matichidzidzo ichi chiri kuti Jesu ane key. Saka kana muchivaka imba pane hwaro munoisa foundation. Wapa muri kugadzira nyaya yacho. Vateereri ngatirambei tiri pakati pechidzidzo Jesu ane key. Damirira Jesu kune chengamedza pamusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakayenda kugadzirira. Damirira Jesu ndakomerera.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Jesu ane makii. Atifambe pasi. Handitika. Yes. Regai tiende pamberi. Tanzwa muchikamu chapfuura kuti Jesu ndiye tsime reupenyu. Maari ndo munobva upenyu. Anogona kuhupa kune waanoda. Vakatenda kwaari vabhenga upenyu maari. Chero vakafa ane simba rekuvamutsa. Right. Handei pamberi. Zvakazarurwa 1 pavhesi 17. Zvakazarurwa chapter 1 pavhesi 17. Ndakati ndichimuona ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati, usatya, ndini wokutanga nowokupedzisira. Panapa Johani ari kuona Jesu. Yes. Ende nguva yanga yana Johani yanga iri nguva yakaoma. Okay. Kubva kumashure kanati ndiri pakutambudzika. Yeah. Ende panguva yaari akanga akatarisana nerufu. Vakanga vatomboatemta kumuuraya. Saka pozoona Jesu anonzi usatye. All right. Ndini wekutanga newokupedzisira. Jesu ari kuti iye ini ndisati ndapo hakuna munhu ikoko. All right. Ini ndikabva seri kwangu hakuna munhu. Okay. Saka usambovhundutswa. Okay. Zvese zvingaitwe nevanhu ka hakuna chingaitike kunze kwesimba rangu. But pastor, patinonyaradza vana vanenge vanetseka dzimwe nguva kana kuti akayachichema kana kuti achihukurwa nembwa chaiwo, hatingomuti usatyeka, tinobva tamutora tomubata. Right. But apa kungodzi usatye bedzi munhu atarisana nerufu pastor, zvatokwana. Right. Chazvinoda kana uchinzi usatyeka unofanira kuti mupfungwa mako ndiani ari kundiudza kuti usatye. Ndizvozvo. Handiti wazviona. Okay. Obva ati ndini Wokutanga. pazvinotangira nepazvinogumira ndini. Saka usambotya.
kureva kuti ndiye achapedza nyezi. Saka unofanira kuti ukanzwisisa izvozvoka wobva waregera kutya, but Jesu haana kugumira ipapo. Saka tichingotara nemubvunzo sewako tichingotora pana Johani paari kuti usatya ndini wekutanga newekuguma, zvingatobatsira vanhu here nhasi vakanzwa kuti ndimwari ari kutaura izvi? Ameno Isaac. Pane kurudziro inenge iripo because tuta saJohani akatarisana ari pachitsuwa chePatmos pekuti anogona kana kufa. Saka Jesu ari kumupa kurudziro. Saka nhasi unowe takatarisanawo nerufu, vanhu tinofa, tinorwara. Saka ni kurudziro imwe chete iwe iri kuuyawo kwatiri. Ndiri kuti munhu ari muchipatara atodiagnaizwa kuti chirwere ichi pamwe mune 6 months dzekurarama, even akafa Jesu ari kuti ndine simba, ndini wekutanga newekupedzisira, hakuna umwe ndini. Saka ari kupa kurudziro kumunhu ari muchipatara. Nevamwe vanzwi Jesu ari kuti zvisinei nesituation yauri, zvisinei nechawakatarisana nacho, ziva kuti zvese izvozvo zviri kuitika pakati paA naZ. Chero usina mhinduro iwewe, asi zviri pakati paA naZ. A naZ ndini ndinazvo ndinotoziva kwazviri kuenda neanza yazvo. Baba vandiyeudzidza matauriro anoitwa afana ezvinezvi, mungafarire hase mustudio unonzwa vachiti ndiye anopedza masports. Vanenge vachida kuburitsa bedzi kutika pasituation iyoyeyo ningi ndiye zvese zviri kuitika ipapapo iye akasvika agadzirisa matauriro afanira echinike. Tirega unzwe maje vafanira kungavateerere maje vhesi 18 yazvakazarwa 1. Okay, vaning'ina vangu teererai chidzidzo ichi chiri kutungamirwa naPastor Rodzi chekuti Jesu ane makii, ndiye ane makii. Yes, zvakazarwa 1 verse 18. Yes, naiye mupenyu ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nekusingaperi-peri, ndine kii dzerufu neHadesi. Ndokii pane musoro wenyaya. Ndo pane musoro wenyaya bai. Okay. Saka Jesu ari kutaura naJohani atarisana nerufu. Yes. Oti chero wakatarisana nerufu ndini A naZ. Right. Handiti vazviona. Usavhunduke. Vafana wako obvobvunza kuti saka zvinobatsira izvozvo ndakunofa. Obva ati chero ukafa ndine kii dzandinadzo. Kii dzandinadzo, mhando yekii dzacho manje dzinokinura guva, dzokinura rufu. Wababata? Zvekuti chero zvikaita sekunge anonoka owana wafa, zviri kunzi izvo akakusvikira wakirwa murufu, haavhunduki. Apa vateererika, apa vateereri mune chikonzero chekuti mutonyatsoteererawo sezvandiri kuita, because nyaya yerufu painongotanga kutaurika bedzi inoda kuti tinyatsodzwa kuti Mwari zano ravainaro nerufu chii chaizvo. Pastor, nyaya yerufu munoza chainonetsa, tinoifunga nepfungwa tiri vapenyu, toedza kufunga wakadaro wafa. Saka muchiona ichiita hora kwatiri, ichititomenda, because patinofushira munhu paya tichiisa matombo nemakongireti aya tine tichiimagina ka avharirwa zvekuti unobva watonyatsoona kuti apa because even iro coffin parinoskuruwiwa richivharwa obva apinda muya poiswa matombo povharwa ka pfungwa dzedu tinoramba tiinadzo, asi uchiita kunge ndiwavha amenoti panganyadzoita sei nyaya yerufu. Panapa ndikunetseka hangu vafundisi, ndakagara panapa ndikunzwa muchitaura pati pabva kuwerengwa kuti Jesu ndiye ane kii dzerufa, pari kundiomera kuti ko kumunhu asingatendi muna Jesu amene kuti mungabatsire sei. Pari kundinetsa because zviri kuita kunge kana iri nyaya yekuti munhu afa angatomuse ndiKristu, zvino kana munhu asingatendi muna Kristu manje kungoomerwako, but ndo itori donzo rechidzidzo chino angaitewo here besides Kristu wacho kuti amuke. Pastor, apa nyaya iripo pamashinya ndeyekuti kana munhu asingatende muna Jesu wafanana nemunhu ari kufamba murodi kwauda kutanga kunaya semvura.
but hauzivani nevari pamba apa pauri pageti pacho havanga kuvhura unotongonaiwa uriko kunze unofamba uchienda. Asi kana uri muzukuru wasaimba chero ukasvika pageti pakakiwa kwakuda kunaya unovhurirwa kwautopinda. Saka chakakosha kuve neukama naJesu ane makii. Handiti wazvona? Saka kurudzira mabhururu ako asingatendi kuti tendai muve neukama naJesu. Inzwa pana vakorinde wekutanga 15 kasi unongwada kutaura. Aiwa, mirai timbonzwa because nyaya yerufu ndinonyanya kuti pfavei. Verenga vhesi ya12 kuenda pa20. Vakorinde wekutanga 15 verse 12 to 20. Zvino kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa, vamwe pakati penyu vanoreva seiko kuti hakuna kumuka kwavakafa? Zvino dai pasina kumuka kwevakafa, naKristu ungadai usina kumutswawo. Uye dai Kristu asina kumutswa, kuparidza kwedu kungadai kuchiva pasina, nekutenda kwenyu kungadai kuchiva pasinawo. Nesu taiwanikwa tiri zvapupu zvaMwari zvenhema, nekuti takapupura kuti Mwari wakamutsa Kristu, iye waasina kumumutsa, kana zviri izvo kuti vakafa havamutswe. Nekuti kana vakafa vasingamutswe, naKristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo, muchiri muzvivi zvenyu. Zvino naivo vakafa muna Kristu vakarashikawo. Kana tiine tariro kuna Kristu paupenyu uubedzi, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vose. Uri kuona paje nyaya yaJesu why anzi dangwe? Hanzi nekuti kamukiro kake anoratidza kuti ndiye eInazareti. Upenyu ndiye anawo. Handiti wazvona? Saka anototi iye munhu akanamata akafa achinamata asi pasina rumuko hazvina zvazvabhadhara. But pastor, chibatsiraika vatendi vekuti vanoita zvechechi asi havatendi nyaya yerumuko. Saka inini zvinobva zvandinetsa kuti saka purpose yacho iri papi? Kunamata kusina anza kaikoko because ukanga uchinamata usingatendi rumuko wofa zvobva zvangoguma zvakadaro wasiyani nevavo vanga vasinganamatendi. Handiti wazvona? Saka kutove muna Jesu manje pari kunzipo kumuka kwaakaita ndo chisimbiso chekuti vakafa vachamuka. Handiti wazvona? Kutomuka kwake because dai pasina kumuka kwavakafa kunamata hakubhadhari. Urambidzwa kudya mbewa, urambidzwa kuita zvaunoda, twese tunhu tukuri kunakidza vamwe, iwo torambidzwa. Asi worega kutenda kuti vakafa vachamuka, worega kuzomuka, saka zvabhadharei? Vafana kana vakazobvunza kuti zvibhadhare, zvichiwa zvine zvisingabhadhari. Asi nekuda kwekuti vakafa vachamuka, saka kunamata kunobhadhara. Handiti wazvona? Iyo nyaya iyoyeka inonobuda pana vaHebheru 11. Hebrews 11 39 na 40. Hebrews 11 verse 39 na 40. Ava vose vakanga vapupurirwa nekutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikiro. Nekuti Mwari wakanga akatigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nekunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Now, vari kunze ava vese ava. Vana Abrahamu, vana Mozisi, vana Abhero, vakafa. Handiti mazvona, vari mumakuva. Hanzi varume vaya nemadzimai ivo vaitenda vakatotimirira. Mwari akati handingavatore kuvapa upenyu husingapere vana Betera vasati vasvika. Vakamirira nemakii? Vakamirira. Vakatofa vakamirirawo makii iwayo. Palisti renyu ndofunga mataura randomly. Macherechedzero kuti palisti ramataura mataura ana Abrahamu. Verenga pavhesi ya 13. Aiwa, mirai munzwe mubvuko mazvionere. I know kuti maamida kungosummarize kuti magambo ekutenda. Because Abrahamu ndofunga munyatsozive kuti akakura zvakadii. Vateereri, ini zvandinomboita dzimwe nguva ndiri munhu anofarira kufamba ndichingoona vatendi nekuona zvine zvichiitika. Ameno munobvumirana neni kuti zita raAbhurahamu harisi diki. Zita raAbhurahamu rinogona kutoimbwa kupfuura raJesu. Zvino imimi kana muri kuti akatomirirawo makii manje.
now zvatiri kutaura manje zvokuti vana Abraham yes kunyange akakurumbira asi akafa ende haana kumuka sezvakaita pane mazita pastor Abraham Elia naMaria right mazita iwaya pavatendika anotoonekwa sekunge pane tumakiwo mbichana Right. pandiri kuti tumakika zvinoita sekunge uchiteerera nziyo dzevatendi nezvimwe izvi zvinotoita kunge zvinonzi Abrahamu naMaria vangatombokukinurira vakatombokususukidza kuenda kudenga maki ana Jesu maki ana Jesu Abraham akafa ari murinda right Maria akafa ari murinda okay Paulo akafa ari murinda ukaverenga Hebrews 11 iyo Yamamati 13 na 16 unzwe Hebrews 11 verse 13 ivava vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa vakatenda kuti ivo vaeni nevafambi panyika asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka ndiyo yekudenga naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo nekuti wakavagadzirira guta saka vanhu vese vatiri kutaura ava vakafa varimo mumarinda right asi vakanzwisa kuti panopasa handiwo musha wedu yes tine guta riri kudenga saka muguta iri manje rufu ndiye makanganise ndiye akavhiringidza okay but Jesu ari kuti yerufu isimorometai nekuti kindi nadzo handiti wazvona paanouya manje sekumirira kwatakamuita inzwa vaTesalonika okay waTesalonika yokutanga 4 pavhesi 16 na 17 verse 16 na 17 right nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari vakafa muna Kristu vachatanga kumuka zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga naizvozvo tichava naShe nguva dzose saka chatakamirira kuuya kwaJesu hanzi kana auya vakafa vakamirira kuuya kwake vari mumakuva vanomutswa vanovakiinurira okay vozangana nesu vapenyu vakamumirirawo toenda kuguta redu riri kudenga ratakagadzirirwa pastor yes satanzwa kambo ndoda kubvunzai ndanzwa muchiti iye guva it's a small matter ndokachirungu kamashandisa kuti it's a small matauriro amuri kuita tiri muno mustudio ka muri kutoita unge muri panyaya imi munozvitenda here zvini ayo besides kuti tiri kupa chidzidzo because matauriro amuri kubva maita muchiti it's a small matter inini ndiri padyo nemi ndiri kunyatsa kukona munotenda here munyaya iyi nyaya iyi kastori dai isiriyoga ndisitombori muno mustudio ndingene ichitsvage bvira ndidzo wamashini nyaya iyi munoitenda here kana kuti kungopa chidzidzo ndo zvakatondiita kuti ndiwe kuchechi ndinotenda kuti Kristu anomutsa vakafa boza hakuna zvingareva kunamata kana kusina kumuka kwakafa ndo zvakabata kutenda kwangu ine ndo zvandokurudzira vatendi vese kuti vatende kuti Kristu anomutsa vakafa Jesu ane ki alright ndichazobvunza vateereri kana vachitenda munyaya vateereri tiri pachidzidzo Jesu ane maki maki ari kutaurwa ndeyekukinura rufu neguva rambai muri pachidzidzo timbonzwa kambo Yande augo wanogongana imapambere pechigaro chamari vanofunza Jesu nemaropa enyenye ivo varikupinda muJerusalema ija vasangwane kupinda muJerusalema
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Jesu ane maki. Wabati kasitoni pane zvatataura sofa. Wampenga wati une mubvunzo zviya. Ayo, tichazofamba. Ndabata kuti kufa kwaJesu nekumuka kwake kunotaurwa mubhaibheri kuchishandiswa vara rekunzi dangwe. Right. Zvichinoratidza kwete kuti ndiye atanga kufa kana kuti ndiye atanga kumuka, asi zvichiratidza kuti iye maari Jesu upenyu ndiye anawo, anohudurura paanoda, ohutora futi. Saka ndiye muridzi weupenyu, ndiye simba racho rese panyaya yekufa nekumuka riri paari. Saka chikamu chatazobva ichi manje chakundinakidza. Imi mama kuchitaura muchiradza kubatikana muchipinda munyaya yacho chekuti vana Abrahamu vese nana Maria nana Pauro vakatomirira kiidzodzo dzina Jesu vakafa vachitenda. Ndopatasiya tiri ipapo. Rega tisumudzire pana Vakorinde vekutanga 15. Okay. Tiverengere kubva pavhesi 51 kuenda pa53. Okay. Vakorinde vekutanga 15 verse 51 to 53. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nekuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nekusaora. Nesu tichashandurwa, nekuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaora, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Right. Pari kutaurwa zvinoitika panouya Jesu. Hwamanda yarira. Vaya vakafa vachitarisira. Vana Abrahamu, vana Peter, vana Paul, Yes. vana Maria, vese ivavo kubvira kuna Abheri hanzi vanokiinurirwa makuva. Right. Vomuka. Wapabata? Right. Hanzi vanomuka vapfeka kusavora, vande muviri usingazofe, usingazoore. Vanhu vacho vari kuti vangu wanyanya kuve kare because makore anenge anosvika kuma 6,000 years kare. Waora kazvinyanya.
Alright. Inini maybe hangu pandinoda kutokubvunza pavari apa. Ndinomboedza kupindura vatendi vanotombondibvunzawo zvamuri kutotaura izvi ndinotendawo mazviri mufundisi. Vanenge vachiedza kuti imi paresurrection apa because kune vanhu vari kufa varwara pastor. Terminal illnesses kwete kuti kuchembera kwega kurwara kwekuti meseka munema kuti dai Mwari vazorodza munhu iye wacha anozofa uyu anenge asatofarire zvaari. Saka mubvunzo unonyamba uchibva kuvateereri ndokuti panomutswa hongu upenyu hwadzoserwa but anenge akazofa shaya dzavo unyana pastor. Pamwe pacho zvisaite mumwe anofa arohwa nemotikari aremara pangabatsirwe sei pastor? Inini pfungwa yekuti Jesu ane makika ndinoitenda uye kuti vanhu vachamutswa but vanhu vanodoka idea kuti vanzwe kufarira nyaya yacho. Nei yataurwa naIsaac kuti ko akafa 6000 years ago. Zikanyaya verenga vanhu vakorinde iyoyo pavakorinde ipapo pa 15 pa 35 kuenda pa 38. 1 Corinthians 15 verse 35 to 38. Asi mumwe ungati vakafa vangagomutswa seiko? Vachauya nemiro wakaita sei? Iwe benzi, icho chaunodzvara hachimere kana chisingafe. Chaunodzvara haudzvare muiri uchavapo, asi tsanga bedzi, kana yemapfunde kana yezvimwe. Asi Mwari unoipa muiri paanoda napo, nembeu imwe neimwe muviri wayo. Now hanzi panyaya dzekumuka. Yes. Kana muchida kuti dzikujekerei. Yes. Endai munoona zvinoitika panodyarwa mbeu. Okay. Hanzi mukafushira mbeu pasi. Muprocess yekumera mbeu iya inoora. Inotanga yaora. Modziya iya. Mukuora kwairi kuita Mwari anobva aisa ipapo nesimba rake muviri munyowani. Ndo dzinde ramunozoona richibuda panze. Saka hanzi ndo zvazvichaita pakumuka. Miviri yedu iyi inoora patinenge tafa. Asi parumuko Mwari unobudisa muviri munyowani. Saka vaya vauri kuti vakanga vapedzwa nehosha, vapwanywa nematsaona, vaora nenguva, vamwe vakapiswa nemoto, vamwe vakaita sei, Mwari nesimba rake anodzora muviri munyowani. Unoona kuti mudzi yafutsirwa yakasiyana nedzinde ramera panze. Asi unogona kuona kuti icho chibage icho. Iye munhanga wamera uyu muviri munyowani. Saka miviri yekumuka nayo tinenge tichiona kuti uyo ndimashinya uyo ndibetera uyu. Asi muviri minyowani yagadzirwa patsva nesimba rekusika. Ende munhu wamuri kutaura nezvake panapa ndiye Jesu anoti ndini Alpha ndini Omega. Kana achiti ndini Alpha ndini Omega iwe ubvunza mubvunzo kuti kana munhu akafa kudhara. Aiwa pastor musadaro, ini ndinotaura novafana wangu vaningina nelanguage yamunondibvunza naye zviri kuedza kutaura namufundisi. Jesu panyaya iyoyo achapedza masports. Achagadzirisa nyaya yesimba racho riri maari, ndiye A to Z, ndiye ane key. Nyaya iyoyo vaninginaka ingoigashira ine kutenda. Hatifambeni. Saka mukunamata kwese chinhu chakamirirwa kuuya kwake nemakii. Zvekuti kana maakuverenga bhuku razvakazarurwa manje kubva parinotangira muchapter 1 kunosvika muchapter 22 rakazara nenyaya dzekudzoka kwaJesu. Ndo patoda kundopedzera dii. Wopa kuti pakudzoka kwake ndo paruya makii. Ndo nemakika. Chinzwa pana zvakazarurwa 1 verse ya 7. Zvakazarurwa 1 verse 7. Tarirai unouya namakore, meso ose achamuona, na ivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema, hongu, amen. Tarisai ari kuuya nemakore. Hakuzi kureva kuti musi waanouya kunonaya. Ndo makore aya ari kuna mabasa 1 aya. Chaunga chevatumwa. Boka rengirosi. Rakamuchingamidza achienda. Ndo richauya naye. Dzichamuperekedza dzese pakudzoka. But chikuru anenge aine makii. Ari kudzoka nemakii. Yabwazipe makika. Nyaya yerufu inonetsa pasi. Asi makii ari kuuya. At least zvine tariro. Anditika. Endai pachapter 2 verse ya 7 yazvakazarurwa iye. Zvakazarurwa 2 verse 7. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda ndichamutendera kuti adye muti woupenyu
uri muparadhiso yaMwari. Muti weupenyu kudyiwa kwawo ndo kuchaita kuti vanhu vasafe. Saka Mwari nekuwanda kukusvinuka kwevanhu akabvisa muti weupenyu waive muparadhiso pano pasi. Saka uri muparadhiso kudenga. Saka paradhiso ichadzoswa. Saka zviri kunzi vanenge vakunda. Kukunda kuri kurehwa panapa. Akuzi kukunda vamwe mubhora kana kukunda vamwe kuchikoro. Aiwa, kukunda pakuita zviri kudiwa naMwari. Munhu iyeye anenge atsungirira pakuita zviri kudiwa naMwari chero akafa, Jesu achauya nemakii omukiinurira oenda kunocheka pamuti weupenyu. Mukuona chiri kunosiyana nyaya yekunamata nezvimwe zvese. Dai kunamata ichinzi iprofession. Iri kunosiyana pakuti ndokwega kwekuti because ukaenda kuchikoroka pane vamwe vanogona kutoti wafunga kunoita kosi iyoyo inoda 4 years kuukafa usati waipedza. Makambonzwa zichitaurika inonzi kuukafa usati waipedza. Pfungwa yavo vanenge vachitoziva kuti rufu runomisa, but zviri kuita kunge zvinonzi kunamata kwega ndo kusingaafektwe nerufu. Kuti rufu rukauya unozongokinurwa uchikondinya mumabenefits acho. Koukafa usati waenda kudenga kwacho ndichakiinurirwa. Ndomutswa. Verengai vhesi 11 pachapter 2 yazvakazarurwa iyoyo munzwe. Zvakazarurwa chapter 2 pavhesi 11. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Unokunda haangakuvadzwi nerufu rwechipiri. Anditi uri kuona? Saka ukaona wakunda kuita zvinodiwa naKristu muupenyu hunohu, minamato yedu kainofanira kuti Mwari ndikundisei, Mwari ndigonesei. Hanzi rufu rwechipiri iro ndo runotsakatisa. Rufu rwechipiri rutaurwa pakasitoni nderwekuti kana munhu akaurayiwa ipapo akafa nerufu irworwo haachazofe akafungwa nezvake futi. Hakuna kana trace icharatidza kuti aimboveko. Ndiri kuona uchitsidzirira kunetseka. Wakamboona here kasvosve kachikutambudza kachikushungurudza kachikunanaira? Unozongoona umwe vari kutokurukura zvako, unoona anongokati nemunhu wongoti taa paziso. Ende munhu mwena akapinda haatombooni kuti kwaurayiwa svosve. Pane change pasina chambopfuura nepo. Rufu rwechipiri manje runoparadza kudarika ipapo. Saka zviri kunzi vanenge vatenda muna Jesu ezvinezvi vanokunda vatonzvenga rufu irworwo. Pane chinhu chiri kundinetsa pamurwere mavhesi 2 ataverenga pachapter 2 pari kutaurwa in singular kuti une nzeve dzekunzwa anokunda. Hapasi kunzi vane nzeve dzekunzwa ngavanzwe zvinoreva mweya kukereke kana kuti vanokunda. Pari kunzi anenge akunda. Pane pfungwa yakanaka yawaburitsa nemubvunzo wako Mashinya kuti vhangeri rikaparidzwa takawanda, asi Mwari anoda kuti umwe nemumwe uritore rakanangana neni. Vanhu kazhinji kacho vane kunakura kuti munoda kuti titeedzere izvo, ko muvakidzani wangu zvaakazodai, ko haisi nyaya yedzinza kana family, haisi nyaya yemhuri, inyaya yako iwewe as an individual. Inini ndatobatsirika because ndinositaura nevateereri vachindibvunza mubvunzo iyoyi, pamwe pacho unotombonetseka kuti wopindura sei. But mavhesi aya vateereri zvakazarurwa 2 verse 7 nazvakazarurwa 2 verse 11 anogona kukubatsirai. Ndo ataurwa naPastor Mashinya pamunondipa mumwe mubvunzo yekuti saka toita sei mumusha mandiri vese vane chitendero chakadai chinopesana nekudzidzisa kwebhaibheri. Even pamwe paya pamune muchiti kumba kwedu tese tinobhabhatidzwa nenzira iyi but haisi kuenderana nebhaibheri. Pfungwa iripo, mira iwewe uri 1. Mwari haaponese tiri semhuri. Mira uri 1 uchiteerera zvinodiwa naMwari. Mozonosangana ikoko. Very good. Zvakazarurwa 3 verse 21. Zvakazarurwa 3 verse 21. Anokunda ndichamupa chinhu ichi kuti agare neni pachigaro changu cheushe, senuwo ndakakunda ndikagara pamwe chete nababa vangu pachigaro chavo cheushe. Vanenge vakunda vachanogara naye muushe wake. Yes. Now wakamboona kuti munhu akaenda kuchikoro kana akaenda kuuniversity opinda mufinal year onyora maexams zvomakwa, pazvinomakwa obuda akapasa kupasa kuya kwe kokuita madistinction,
asi maresults osara obuda iye afa. Maresults aya haana zvaachabhadhara. Anditosvona. But panyaya yaJesu manje yatiri kutaura naye, ukagona zviri kufanira kugonekwa, Mwari achikugonesa, wofa maresults asati adaidzirwa. Panouya Jesu anokukinurira. Saka kudedzerwa kwemaresults kuuya nemakiwa. Kuuyiwa kwemakiwa. Vateereri, isai maanza ari correct. Hatizive kuti rufu runotiwanira papi ndinhasi igore rinouya, but zvakakosha ngatinyorei maanza edu ari correct. Kuita sei kunyora maanza ari correct? Kuteerera Mwari, kunonzi kunamata kuteerera, nekushingaira nesimba raanotipa iye, kurarama sezvaanoda. Fambe tiverengerei zvakazarurwa 7 vhesi ya9. Zvakazarurwa chapter 7 pavhesi 9. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona vazhinji vakanga vasingagoneki kuverengwa nemunhu, vakabva kundudzi dzose nemarudzi navanhu nendimi, vamire pamberi pechigaro choushe nepamberi pegwayana, vakapfeka nguo chena, vakabata michindwe mumaoko avo. Now bhuku razvakazarurwa rakazara nekudzoka kwaJesu. Panapa pari kuburitswa pachena kuti kana auya vachakiinurirwa nemakiyi aya, hanzi vanobva munyika dzese, mundudzi dzese. Saka hakuna dzinza richashayikwa. Iwo ndiwo ungarambe zvako, asi vekudzinza kwenyu kune vamwe vari kune vachatokiinurirwa vopinda muushe naJesu. Saka kuya kutaura kwekunyepa kakune kuchitaurika kunzi ava vaera chiningera ava abve mumarokwe vanenge vaida kuedza ngoro vati varume veko vese vanokundikana paupombwe. Unonzwa ichinzi ava vaera ningava havabve mumarokwe. Kushingisana kwekunoparara ikoko, because kana muri kuti ndudzi dzega nedzinza variko vachakunda marokwe vachatoenda ndatozvifunga wapabata. Saka zvakazarurwa 8 vhesi 1. Zvakazarurwa chapter 8 pavhesi 1. Wakati azarura chisimbiso chechinomwe, kunyarara kukavapo kudenga kunenge sehafu yenguva. Now apa pari kutaura kawiro kachaita Jesu. Patakambodzidza chimwe chidzidzo kumashure, zvakanzi runyararo mudenga ruchaitika kwe1 week. Pakuti achaya nengirozi dzese. Hakuna ngirozi inosara ichiimba kudenga, dzese dzinoburuka naye kuperekedza Kristu kuzotora vadikani vake paanenge achizokiinurira vatsanangurwa vake. Saka kuuya kwaJesu kuri kutaurwa. Verengai zvakazarurwa 22. Pastor muri kubva mataura muchiisa to action kunyatsiradza kuti mapinda munyaya iyi. Kuuya kasi Mwari ngaakudzwe shuwa. Zvakazarurwa 22 vhesi ya 12. Zvakazarurwa 22 vhesi ya 12. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Anditozvona ari kuti ndiri kuuya, handina unonokayo, ndiri kuuya, because chero mukati wakawana zvakataurwa nana Maria pepe, dai mama muri pano kuti ndakakasira kuuya, anga asina kuuya. Jesu akati aiwa, kana uchitenda vanotenda vanomuka. Anditozvona. Saka Jesu haasati anonoke. Paari kuuyira ipapo ndo pari correct, because anouya nemakiyi. Anokurumidza pano. Munoza pama muchitaura ka ndikuedza kuona hangu, because ndikuteedza kuona ari Jesu anga achitaura naJohani, uya atarisana nerufu nezvabuda muhurukuro ikai. Unobva waona kuti Jesu akatinakira. Hapana paanononoka, pekuti tingati tiri kwatiri Mwari haasi kundinzwa, haasi kundipindura. Pazvinotangira nepazvinoperera Jesu anogadzirisa. Ndiye ane makiyi erufu. Ndo chinhu, ndo mhando yekupedzisira inofana kuzoparadzwa iyoyo. Vateereri toda kutendai. Sanganai nesu muzvidzidzo zvinotevera. Pastor Rodzi vachakupai mafoni namba iye zvino ekuti mupiwe malinki eWhatsApp ekuti mupinde mumagroup amunowana zvidzidzo zvinotumirwa zuva roga roga. 0774 651 181. 0774 651 181. Kana kuti 071 6 452 086. 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera.
Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira